for tuning into Zim News Beat TV. Babanzi apa khona ukuthi mkwani uyofika ingane wakho ngiyathethe ngazazi ya baba kana kagara kuno anooneka kagara uko shudera bakona murona para doti mkwani iwe timu kugara kwa makaenda muri yenyu mese chanyanya kuti ndise vakomana chivhitivhita inyaya yezvakaitika mumusha isiri kufamba zvakanaka inyaya yeguva randikuona mumusha unowa mababa wako kukura kuchembera haungatadza kuzada nababa wangu akabereka varangana mumusha ndiro wakabereka varangana ndikuona ini zvingaverenge zvinhu minhu mishanu iwe Sabina makabereka muri vangani namurichi 15 mai vangu vaita matwins. Vaita matwins? Saka takango vakafa vese ukasara ndi wani. Sewe wasara uri wani? Ai papa ndizi. Dzimwe dzakafa dzakapara dziri nombo? Vaitozvagwa kunonzi vaitozvagwa vana vandi vakukambaira mbiposha ndikuona 5 sei ndo vatakatokura 3 days nayo 5 vakura muri 5 takazokura tari 5 midzi nombe dzati dzadzisisi ko chandoda kuti ndizive mupwere wangu nai ndoda kuti usunungure moyo wako usunungure mhuri warinzwa chimuka chokwadi chakanaka pamberi pani patate guru nai ndokuti mubatsirike murume wako ndani chimuda murume wako uri kunzwa murume wako ndani chimuda asi mutorwa mumusha maka nechikonzero ndine n'anga yandikuona yakaya mumusha yaitsvakei n'anga iyi vakanga vauya vachigara mumakombo saka pakanaya mvura yanga asina kuvakira ndopakauya mumusha aiwa kuuya mumusha kuti mvura yanaya hazviri kuti auya kuzogadzira pamba penyu ndokuti ndikatarisa andoni mishonga yakacherera achifushira namatakwa handiparambi papo somunhu aifamba nababa handizivi aiwa asi pamba nemishonga yakacherera ka mishonga yakacherera ndozivi murume wako akakudza kuti akugadzira pamba ka asi waenda kumangerengere ndopinda chichechi asi kamishonga imakatoishandisa mese hapana zvandaita kana zvichinzi nababa ndoda kuzviziva aiwa kamuzukuru usati hapana zvandaita ndati mishonga makaishandisa meseri hunkweti saka nhasi uno girazi rangu rikuita kubata paurwi une narwe handina saka asi ndotova nechikumbiro right inini ndati imi mindru kuone muri 4-5 vashanu 9 ko iri rinda ramakaisa mumusha mhepo yakaisa mumusha yemutorwa muchaiti kudinai papo sekuru ndokumbira mubatsire nokuti mwana wemwana wababa munini handizvizivi kuti mai kuti ndizive kuti vabuda handizivi baba munini pakuita sei iyo baba munini pakuita sei munina wababa ndiyakaita sei ndiani mwana uyu nani namai nemukadzi wavo ndowakwatora kuya kuzoiga mumusha ndakanzi kokwai mwana vari kurwara ndomva ndaenda kuzvombe ndounovasenga ndikuuya navo nokuti ndachishandisa kuti iya zvanzi yangu hama dzavo dzava dziri kuti dzani
dzake mwana baba ana mbukura ane hama nditodzizivikana hama dzamai vake saka sei makazoita simba imasingaziva hama dzake kana nedzamai yake mazoita simba inomutora kuyazomuika maita sekuru mubatsiri ndindotenda nokutaura kwamuri kuita mwana uyu akasiyiwa namai vake asi unozviziva here kuti wakatora mutora kusamusha ndozvandikura inini ndanchiti ndibhudhi vangu ndasingazivi kuti mutogwa saka kumhuri yako yaikurambidza kuti uye mumatare muchaiti kudini nhau iye kuti wakatora mutora uchisamusha ipapo ndokumbira mundibatsire seku ndibatsirei ko nhau yemishonga yamakanobata ndo nhasi unonyakutanga kanisa mhuri dzako vana hamza dzako idzi dzimba hadzichamira zvakanaka magondo atuluka unyemwene zvakaipa mukati meusiku unozaidire kuti uyo aripfeka zvitsvukuyo nhasi nomushonga yakabva mukati muropa rako ndoda kuuraya saka ndati handigoni kuzviramba nokuti baba vaiti ndikusimbisa musha wangu mongozva kuti zvakasiyana unoti kudiko naye mpwere uri wakumusunungura here kana unoita seiko naye mpwere hongu unoda kuti asununguke bvizacho musori icho bvizacho musori wese chena musoro wekuchembera kapo totenda munoridzo here apwenyu uyo atavati uyo zviwada kuti musunungura agare zvakanaka naye ko mushonga yawakaisa pane murume ari panekisi pako inoda kuuraya uyo inoda kudziparadze anoiripira ndiani handina ipapo handakukwanzisisa ndati nhasi nomishonga yekutambudza mupwere uyo nai iri pamukuwa pauyo paarogara pabamba saka anoiripira ndiani zvoda kuparadzwa zvinhu izvozvi tisingazivi kuti mune muchiti chiwiro sekuru mundibatsirewo nokuti kuuya kwataita pano tatitsvaka kuti tibatsigwe kutsvaka kubatsirwa so ko kumhuri yako mpweri ndakaona kuya kwenyu kune makakatano pwere dzakamboya dzikadzoka dzisina iwe mwere dzako dzikarambira nai saka apapa iwo umanikidzwa here wambonikidzwa here nehama dzako idzo ndikataza kuti nhau yenyu iri mumatare mashe nai uchatoti kuti imashe waiti vana vako kumauro yavo hausi muro here we sekuru aika ndoda kusunungura pepa rawakanyoresa kuvanavo ndozandikutaura ndoureva kuti iwo vana waita wakakupuma uro iyi inhasi ndikatarise nemaoko ako akasviba mpweri unoti kudini ndosaka tauya sekuru kuti mundichenure saka kudaro chanoti kudini kwashe kana rave dare ndotongotaura zvandataura pano ndozvandonotaura kuti kudini kuti ndati mundisunungure kuti ndakabatwa shuwa ndainyepera vana hanzva dzangu ndakandipfuma asi so chandakazofarana ndichakati takasunungura pamwe chete saka vana vacho vana zimba hera kana matisunungura sekuru vanowana kombopopo kwanyenga vachamira ikoko sekuru handizivi nokuti pavanenge vachibobora ndendire ndakavata saka handizivi vanharo kaidzi handizi kuziva kuti muri kureva ini nekuti ndiri nomubobobo wacho here mishonga yako ndatotaura mupwereka ndiri kukangasa mbudzi ndoine muboboboka mishonga chada tiparadze saka tibatsirei sekuru tibatsirei ndosaka tauya pano tauya kuti kuzotibatsira togatikunde asi pane nyaya yeruhwana sekuru yamusiri kuti ga zviri kunzi nasekuru kumhuri yenyu kwete iyi vana venyu nyakubereka nekuti hanzi kuuya kwenyu pano pane makakatano handizvozvo saka mubvunzo wasekuru kuti kuvana venyu vekukuberekai vanova zvakare vakakurambidzai kana kuti vanokurambidzai kuti mubatane nemhuri yenyu muende kumatare nhasi muri kuda kuvati chii ndokumbira kuti vangokumbira rurekerewo sokuita kwavakaita ava ndivana mai vava vakadai saka ndanchichemawo kuti mundipewo zvinoita kuti ivo zvivapinde mumwoyo vakumbire rurekerewo nana mai vava asi icho chikonzero chikumboita kuti vana vevakwasha vapindire mumusha menyu imimi chii simba racho iroro vari kurwana ku pindurai titi Sabina simba revana venyu rekukurambidzai kuti mubatane nehama dzenyu imimi vari kurwana kupi izvozvo ndezvomupfungwa yavo
nokuti kana mukatarisa pakadai vakadai ngatoti uyo ndiari asingawani kukumba kwangu avaimboуya vakomana vose kumba kwangu vanouya chivagamuchira nemaoko mangu saka ndisingazivi zvaanenge achifunga iye munhu kuti ati regai. Ndofunga uyu ndakamuudza tichitotaura tiri tu panze ndati zvaita zvakanaka akauya kunditora nechitu zvaita zvakanaka mwana yazvanzi yangu toda kuti kana pane zvinogadzirisiwa ngatigadzirise handizvo zvandakataurwa tigadzirise pamwe ndoroya inini ndisingazivi pamwe maoko ani pandichiziva maoko angu ndinoziva kuti handina kubata chinhu ndichiziva asi kana kuri kuti ndinoroya ndisingazivi handiparambi tizvozvo handitika ndosa mashoko aya makamboataurira kuvana venyu kuti vana vangu regai ndibatana nemhuri dzangu tichenesane tigare zvakanaka kwete zvekuenda kunomang'arana kumapurisa. Handidi kunyepa nokuti handifani kunyepa ipapo zvakabudawo mupfungwa yangu kuti ndivataurire saizvozvo. Handiti ndinogona kuti dai mimi aitete Sabina satete vemhuri iyi neamai vevana dai makataura shoko ramuri kutaura nhasi kuti vanangu budai munyaya idzi iri dzinza rekwangu iri kana ndakabata regai tibatane ndinocheneswa nekuti kuchena kwenyu mimika kubatsira mhuri iyi naivo futi nekuti zvakasara musina kucheneswa naivo vachazouya kuna nasekuru ava tiri kufamba ana sekuru tiri kukubatai kana kuti tiri kufamba ana sekuru asi vanenge vachitadza kuti voya sei kuna mai imimi nekuti zvinonetsa kunanga amai horoyi vachishupika uko vachitenderera vachishupika uko vachitenderera vakutadza manje kuuya kuna nasekuru ava nekuti vakambovabatira matemo asi dambudziko richibva muropa renyinyi amuzoona zvakazhinji apa marohwa iri kuuya kuno pamakasvika pana makarohwa handi makagara idare remhuri muri kubatsirana semhuri chakaipa ipapa pachii kukanganisa kunowanikwa muvanhu ndizvozvo haukanganisi uchitiwe ndiri kukanganisa dzimwe nambo unenge uchiti ndiri kunatsa usingazivi zviri kutokanyambodza handitika saka patiri kutaura kuti vana vaone kubatsirika kwavo zvavasingazivi kuparira kwenyu mimi kubuka kwedambudziko iroro zvakare kuti vachizoenda kunana anodzanana kuti vachizoenda vanonosvika vachiti chi vakamboendesa kumapurisa nenhau yechivanhu vanofa vachitambura ndosaka sekuru vangu vachiramba vachikubvunzai kuti muri kuda kuti chii kuvana venyu vari kupindira munyaya idzi vachiita makakatano ekuti imimi semhuri musabatsirikana uchati sei kumhuri yenyu vana venyu ava mashoko enyu amungataure kumhuri yenyu pazara nhasi pamberi pemhuri yenyu ivo avapo vachazozviona izvi ndeyekuti chii ndinovaudza kuti vanofanira kukumbira ruregerero handiti kokuti ini naivo kana chiti naivo ava vana ava vabatane namai vavo ndizvozvo ava vana nevana vako hama dzako ndizivoni ndo zvandiri kureva kuti ai ava vana nevana vako hama dzako ndiziva hama dzangu ndedzidzidzi kuvana vako vatogwa kwandiri saka vana vako vanogona kukudhonza iwewe kana kuti kukutonga iwewe pasina avo havagoni saka vanofanira kubata kukona namai nai totenda uya netsvuku ndiani Antoni yako imi mana sekuru kana zvikuru vazoya vabata huku musaomese mwoyo kuti makamboditi ukamai pavo handiti yo Sabina sumuka dadu mpuma ukufesi wompuma ugotso wotari mzukuru wangu ndakusunungura ndorova kumeso kudai kupuma kudai mzukuru wangu nakusunungura kana pane zvakakubata uchirwadziwa ndoda kuti zvisuduruke ushandewo mangwana agoziva kuti kuna vatete mishonga yangu yese yakapinda muropa rako dati ibude mishonga yangu yese yakapinda muropa rako ndoda kuti uibudise ibude
isarambe iripo, isarambe ichigwadziwa. Zvibatiwe nasekuritasvo. Zvibatiwe, ngazvibatiwe nasekuritasvo. Zviparare. Ngazvibatiwe. Zviparare. Indodawo kutochena. Tisazotambudzika tichida kuti tigarewo mune zvakanaka tisachema. Amira, chida soko wazukuru wako Esau. Wanowanza dzako kuti mese ndakusunungura uri uipapo ngotendedza musi wako kadai. Mese ndakusunungura. Kuchengetedza iwo tete. Kuti mwana waupenyu hwakanaka makatizigwa nana baba. Right, iwe Antoni. Iri semiri yako. Iri yanani sekuru. Warutsa pai hai. Warutsa kamwe chete. Ndakarutsa kawana. Nasi fona kudzokorodzera. Tenda. Kuti ati pasazowanika zvinopinda muropa rako. Tenda sekuru. Asi zvinhu zvacho zvakaenda kuna baba zvoda zviparadzo. Wapa muri kuti mungafambe sei. Ndiko ndikatasana kwanda pane mhuka mbiri. Dzinofamba zoda dzigona kuparadzwa nai. Saka rakwa muri dare kuti mucharironga sei panzapo. Kana marironga munditsanangura kuti sekuru taura tichifamba tunobvisa zvinhu. Teta vada vaende panzapo vanogerwa. Vagerwa vorutswa futi zvakare vabviswa chinhu chavakajiswa. Kudai kuti murume wake ainobata mushonga chinogadzira pamba asingazivi kuti uyu angatowanika aturikwa ndokazobata mukati meropa rake. Mudzinza mavo maakanoberekwa mamune mweya wamamutsamutsa kunotudza kuti kwana baba wenyu. Andizvo? Kwakune mashave wanga usingaanzwa here? Mashave ndakanzwa. Wakaanzwa ka? Saka mashave aya ndo akazokonzera kuti mushonga yakazonobatwa nemurume wako izvonokonzera kuti uroi. Nhasi unotarisa hungu waida unowaridza kunotora mwana wanzvadzi yako kuti shuwa iyanzvadzi yangu yakazodai yakadai asi ndikuti guva ramukaisa mumusha mbere mutorwa. Wapanzisa? Ndo zvimwe zvikudzisa maproblems mumwoyo. Saka ndine chivanhu chikananya chakudza kuti muite kuti zvimire zvakanaka. Asi unozvitendera kuti mutorwa? Ari mumusha? Ndozvitenda nokuti munin'ina wangu akazi haaziwe rudzi gomumusha imomo. Wakamuisirei musha? Takashaya transport yokumutakura. Taende kuna baba vake. Makachachi? Takashaya transport yokumutakura. Handiti ndizvawo. Ikurewe nenge kuchekucho. Yekwa mudhara chakanaka. Pamusoro esekuru. Kwaita vanhu vaviri. Handiti. Kuna sekuru vandiri kuti nini iya zvanzi yangu. Vari muguva redu, vari mumba medu futi nokuti chero vakavamba mwana. Seneme yavanzani? Sekuru. Vaishandisa kuti chimuka. Ota hanzvadzi yako aishandisa zita rekutani? Ani? Uyo mutorwa wakanotora uchiti hanzvadzi yako aishandisa seneme kutani? Chimuka nokuti ndokwakarekwa. Ipapo ndibatsire sekuru nokuti inini ndiri mudiki kumwana uyu handiti. Dzimwe nhambo yanga achiziva mutupo wake asi nanchinzizvo takangokura uchingozi mwana womusha mekwedu. Saka izvozvi zvamauya sekuru ndoda kuti mundishinde. Kana iwe ungori mudiki kumwana sei wakaita simba rekumutora? Ndakati yazvanzi yangu ka. Ndandisingazivi kuti une katurike kumusana kwake. Ndaingoti mwana wababa vangu. Saka uchaita sei pakwasangozi mumusha? Totokumbira kuti mutibatsire sekuru. Fuka baba. Wazukuru kana paina nomubvunzo kubvunza tete wenyu ndiwo wakanasi. Ndinoda kubvunza sekuru. Ndakateerera. Ndinoda kubvunza vatete kuti zvavari kuti ivo anga ari hazvanzi yavo. Musha medu mana baba vedu isusu vachifa vese vachivigwa hatina mboona munhu anonzi mai Kandavata. Apa vanonzi mai Kandavata ivo anga ari hazvanzi yavatete. Apa akazowanikwa sei ipo kumashure kwese uko anga asingawanikwi pachaiviga amazimbabwe. Pamusoro zvamuri kubvunza zvakanaka chaizvo. Mai Kandavata kuti vanzi hama. Ndifunga ndakatombovaduri kuti vanzi hama. Ihama yokutiko ivo vanoera moyo. Mozova zvokumaruzevha ivo vanoera moyo. Baba vanoera moyo. Saka vanga vachingofambidzana vachingowirirana vachingoita nhama asi hazvi zvokureva kuti ndingati mai Kandavata ndomusha chimwe kwevai. Uyu Jotamu ndiye akakurira musha tikoonana tese kusvika takura.
maikanda vatava ndeyokusangana kuti umwe akaera nyoni umwe woerawo nyoni tongoti tiri vanhu vamwe chete. Saka ungazomutorera uchimisa mumusha. Hazviiti. Ndopane nawo kaipa. Hazviiti. Andizo. ipapo Etinoziva kana kusangana kuti imurewa. Imurewa bvudzi jena, imurewa wafa wanaka. Andiro. Imurewa bvudzi jena, imurewa wafa wanaka. Asi hapana panofaida sei? Yasangana. Zvakaitika kuti isusu tisati taziva kutoziva izvezvi tichifambawo tatisingazivi isu tatakatoputirwa uchingozi mwana wababa vedu. Ayo asi wazvinyatsozvizisawo zvekutitsauka pachena ka kuti unogona kusangana chinzi inyoni asi musina kubarwa nemunhu chi mumwe chete. Makanoigana pamutupo risiri dzinza rako. Totenda sekuru, totenda kusaziva. Batsirei kutenda kusaziva ndopakati pakuti tivhiringidzike. Saka richadaurwa neshamu gore rori rwemumusha menyu. Isu tese tinorova. Chakudza zvokuita kuti anoritina urova kuti pa kubva mudzinza rangu ndokudza zvanoita neshamu ndokuti ugone kutsudzura munokuti kusunungura mhuri wabanzwa. Totenda. Angaine nemupfumo wakabatwa panze vanogerwa. Robert kana nemashoko. Hayi mashoko angu anga achingoda kuti anyanyenda kumhuri yavo tete Sabina. Nekuti matambudziko ari kusangana nemhuri dzakawanda. Vana vevakwasha vanopindira vachiti amai vedu. Ndoziva kuti chinhu chinonetsa kugamuchira kunzi amai vanoroya. Asi kutaura kwandaita kuti dai manga musina kubvuma kubatsirwa pazuva ranhasi. Vana venyu vachirwisa hama dzenyu idzi, imi moparara. Mangwana zvaivanetsa. Nekuti vazofamba vachibata, vanenge vachingonzi kwamakabarwa. Amai venyu, tikuona amai venyu. Kuti vachizosumuka vachienda kuna nasekuru ava, vanosvika vachiti chii? Hapana, havasviki. Plus iwo kafa ava ndavanokuviga. Vana vako akuviga. Unoriziva? Ndosaka ndati kukanganisa kunowanikwa. Tisada paipinda chikutayo. Toda kuti mashoko enyu mutaure mashoko anovaka vana venyu nemhuri yenyu. Nekuti sekutaura kuti asekuti mukafa yemimika, munoita 2 months vakagara zvavo kusanyatu. Vachiti vigai toni. Vakoenda kumapurisa ndipo vanozona kuti chivanhu chiriko. Vakoenda kumapurisa kwavaimboenda. Polisa ikuviga. Vanoziva kuti hativige munhu isusu. Endai munoita sei? Munotaurirana. Munongodzokera futi ipo pano padare sekuita kwataita. Saka tinotokutendaiwo tete Sabina kubvuma kuuya kuzochenesa mhuri yenyu imi nekukurudzira kubatana kwevana venyu nana sekuru vavo muchiri vapenyu. Nekuti dzimwe mhuri dziri kuvavarira kuita dare senge iri kuti tobatana sei kuti tiyambuke. Handiti. Saka iwa inini ndatenda zvangu. Shabon, fungo goni apita semewe akapedza kugerewa mutaura kuti muda kuenda here ndokudza zvokuita. Saka ndinogerwana. Taura. inini ndinototenda kuna tete kuti vakwanisa kuti vasunungure mhuri yavo nokudawo kuti ndoshuviro uya tatinayo kuti tiitewo madana kuna tete kwete kuti titye kuti isusu ndakaenda kwatete ndotadza kubva ndadya ndichiti pamwe ndinogona kuisirwa muchikafu patete tinotovada kutove patiri so tikatosununguka kuti tina baba vedu saka mwoyo wavo ngausununguke kuti vana vanzvadzi yangu vanondida tiyambuke tese tiinde kwatikuenda togadzira midzimu yedu nokuda kuti hondo yesu yatinayo ndeye kuti tigadzire dzinza redu. Saka tinototenda kuna sekuru tasvo kuti vakakwanisawo kupindirawo mumusha medu tichamirawo navo zvokuti isusu tichagadzira nhau dzedu dzese tichibva mudare mupi mudare muno. Saka tinotenda. Handiti sekuru tasvo vakakuudza kuti vanouya here tete? Nhasi vari kupi? Vari pano. Ndimazviona. So nyaya yakakura ndeyekuti naguva kwada kuti izvozvo ava vakaita nekusaziva vaifunga kuti vari kuita sei vari kuchengeta hama yavo. Asi ndati kwete munogona kuenda pano sekuru tokumbira ruregerero kuti tirambe tichikunetsai kuti ndigozova nchinda futi kune pamwe ndawana munhu anondiyambudza.
mutoro akasiwa asina kutinwa asina kubviswa ndoti akatorerana nemutupo wenyu saka vanofana kutobvisa mutupo wavakaisa torova neshamhu toritinda robva mudzinza renyu torisa tikatorova taritina ndichanobata kudzinza kwaro kuti pandakaiswa pasi pangu ndichazowana vachiuya varidzi nabawisa ndatenda kana pana ane mubvunzo vasikana hamuna mubvunzo here asi zvekutaura makashaya ndiana wavo ndakutenda kuna tete vedu zvaita kuti isu vana vehanzvadzi tisununguke mumwe medu uye tifare uye hapana kana chimwe chekuti tingange tine chamwe chatichafunga pamusoro pavatete vedu takutongoziva kuti tina baba vedu tina tete vedu vatinofanirwa kuti tinotorera zvichemo zvedu saka ndinoda kunyanya kutenda kuna vatete kuti vatete zvamaita nesuwo zvedu zvichafamba zvakanaka apa ndakuda kunyanya kukumbira mwoyo wavatete kuti mwoyo wavatete ngavachidzika misana yavo mwoyo wavo usununguke ufare nepavanoonawo vana vavo vavaudzewo kuti vana vangu ndikukumbira kuti vana vangu itai zvinoita kuti mubatane nanasekuru zvinoda kuita imi vatete mashoko akutaurwa aya mashoko ari kutaurwa nemhuri yenyu naizvi ichida kukuvakai imimi munozviti kudini ndatozvigamuchira namakore maviri kubvuma kuti wabatwa nyaya dzeuroyi sauda kusiya aiwa ndoda kutoti mundigezese kuri uyu mutoro tatigwara kuti charitina ticharova neshamhu ndizvonai totenda tarova neshamhu robva mudzinza renyu rogona kusununguka ndizvonai kuti ugare zvakanaka wazvidayira kakuti imimi gwara wakaisa iri kwakutera mutupo totenda akuda kuti totenda ndizvo kwakutera mutupo kuti kwanga uri mutupo wakafanana handitombozivi nokuti ini guva ratakaisa iri ini ndotova muduku kuguva irori saka ina kangokurawo tichimbonzi ndibhudhi venyu achingova mumusha ndibhudhi venyu saka handitozviziviwo ndatenda mozoti kumhuri yenyu handi tinobatsirwa kwasekutazvo handiti tira kuonewo tete muchiya nemhuri yenyuwo kuti aya vanangu handei uku tinobatsirwawo matambudziko amuri kuita sei ari kusangana nawo muupenyu nekuti kwababa wavo manzwa chinzi chi ya ndatenda ukurado ari musho kana musina zvokutaura pano mwatine mashoko ndachikumbira kuti ndibotaura sekuru pamwe pandisina kubata zvakanaka kuti ava vatete ava zvinhu zvavo zvavakaisa kumba kwangu ndo vachatonozvibvisa kana zvovefamba sei vachagona kuzvibata mishonga yanopanduka muropa mudzinza menyu saka ndipandari kana muda kuenda ndokudzai ndokupai tsvimbo nemukomana wangu muenda hana chaanobata iko kunanga ndini kuno unotora zvinhu uya nazvo kuno tozviparasa ona tete wenyava risiri shayo vanotokudai asi kana raashaya rasanduka vanototadza kuziva kuti chii chinoitika kwandiri chaizvo iure wandorobata uri kumbobva papi chii chiri kuitika ndotombochema ndega asi munozviona asi kana raashaya harina tsitsi mune zvakawanda zvamusangana nazvo mune mari dzakawanda dzamuri kupotsa mune misha yakanaka yekuti zvamaitarisa kuti dai ndakarorana nhengi nanhengi dai zvangu zvakanaka kana mudai ndakarorana nhengi dai zvangu zvakanaka saka mhepo inokanganisa chinhu chakavanzika chamusingaone nemaziso ipa vakatomutasa antoni vatomzwa tsitsi kuti mwana wanzo dzangu kurwara chii atotaura kuti ndinotombochema asi kana shava rabata vakuita zvinhu zvavo havasina tsitsi handizvo tsitsi pane pasina ka ndisingatombozii ndo zvizhinji zvandisumudza izvozvo kuti nditi ndoda kunobisiwa zvishambwe zviri pamuviri wangu ugare zvakanaka garewo zvakanaka nevana veazvanzi navana hazvadzi dzako uye vana vako vaudza kuti ava ndaana amai ava chokwadi amai ava tondeka vaitiri nawo magema yatovangoze vakaita
Zandati vana vavo chanofanira kubata huku nana mai vavo. Na mai tiregere kuti asingatakatadza. So avava ndi baba venyu. Isitaingurwirawo kuti mukaka wanga wavava. Kuti ndopatakanwa. Tingati mai vedu vangatambudzwa here. Asi iwo ufanira kuzvipinda kuti inda asingatambudzwe. Wangori urongo kuti afanira kuchenesa chi? Vana vanzvadzi vangu kuchenesa musha. Kuti ndinasara baba. Unozada kana kakurova vana ngoza. Urakacha kutina jaza vana ngozi. Bosi ndiwe baba. Asi mwana wako akakungokuti baba kana kujunga mai we. Anotanda bosi. Asi wainzwa. Ndana siku ndo ananga achichacha. Ananga kaomesa moyo manje chichakuwana. Tisana sekuru wacho ka tichichakuwana. Ani makambudza chinoda kuvanhu chizi miraone pachafa mai vacho. Mama ndo panochengeterwa zvuku. Mirai vasiye miraone pachafa mai vacho. Kunyangwe mukoma akafa chigumbicho chinamba chingoripo. Chingozi mirai. Hatize kuti anotaka kufa ndiani asi mirai one pachafa mai vacho. Vachazoda ende vanotogwada ndo paunozora kuomesa komunhu mutema moyo manje. Kuti diwani zvi. Yonzi tisatatanganye. Badara. Saka manje vanatema munozoti hatibudiriri nekulipisana. Mwambozvona vana venyu vanenge vachiripa mhosva dzababa venyu vachiripa mhosva dzababa vavo baba vavo vachiripa hakuna anotenga mombe yekunzi mudanga totenga mombe dzekuripa mhosva padzivi kutenga mombe dzekuchengetana kumberi uko. Saka sekuru tanga takatsvaga zvinhu zvamama vakataura zvekuti tikwanisewo kubata upfuma tisatsvodziwo nepfuma saka tangoti tisati tabuda munongo zvinogadzira leta taparadzawo izvi ukosho. Asi pana atenda pada kuripirwa pada mashizha maviri kuti wagerwe. Ndo mazana mai munari sei pachirungu pachishona 200 kuti wagerwe. isusu chatachitokumbirawo sekuru ari zvinezvi hatina pfuma asi dai zvanga zvichingoitawo muno umu matove mudare medu tinokumbirawo kuti kana tichivhurigwawo bhuku tinyogwewo pasi tonotsvaka pfuma touya nayo. Newsbeat TV. Kwazisai vapwere vangu makadiniko. Wakadini kumamisha kwa mabva. Zvakanaka. Uyangana bora unachita pano lero. Kuuya kwandaita pano pachita pazuva ranhasi vazukuru vangu. Ndine guva randiri kuda kuvhara ndisati ndatanga kufambira mberi nematare anhasi. Uyangana kuuya vanochitawo. Kana muchinzwisisa kutsanangura kwandiri kuita panguva ino. Uyangana kuuya vanochitawo. Makacherechedza nekuteereresa kutaura kwandiri kuita. Kana maona misodzi mumatama yangu ichierera, pane guva randaona pakati penyu apa, pane munhu ari pachiga cherufu chandisiririsa kwaro. Nekudaro nhau iyi vazukuru, ndoda kugadzira inonzi go back to sender matare. Pamatare pano handisati ndinofunga mose vazukuru hapana atandiona padare ndichieredza misodzi. Ndinoda mwana ari kurwara anonzi Antoni kana aripo ngauya apfugame pamberi pangu.
taita teguru Zvichiitika paukara. Zvinowanika paupenyu wazukuru kana morarama mhinga mupinyi dzinowanika idzi. Apa ngani maita ngati mayebwa pamwono. Nhau yedare renyu vanangu ndiri kuona sekunge manga mati varairwe nepadoko. Azapa ngani? Asi nhau iripo. Ine ndakuyezamu. Inini ndiri kuda kuedza kupfudza dambudziko iri. Tifuna muntu akumbe dindi iye ngapinde dindi. Tinoda munhu anoda kuuraya vamwe nezvikwambo iye ndiye ngaafe. Achera gomba awire mariri Ukona ngalevera pangiyo parakashi. munoona pane dare rerufu ranga rakarongwa pamuzukuru wangu ari padare. Zvaifunika kuti uyu akabva kuti rero aoma afiriseri. Muroyi wake uyu anga akatara chiga chekuti akauraya uyu achingonzwa chete kuti Antony afa. Timoti aikata garimoto nakutamanga kupita kurufu aimenyera paaccident. Panga pane chiga. Panga pane chiga chekuti Timoti panguva yainzwa kuti munin'ina Antony afa. Timoti pakumusa motokari rega ndiende kunhamo kwemunin'ina. Timoti anga akatarirwa accident yobva yamuraya nemotokari. Anonzi Timoti ndiani? Bana wako. Ndiani wako? Ndikayangana ngani? Hazina sekuru ndikacherechedza dare renyu wazukuru wangu. Nakuyamba kwata mabwera pano. Hazi hakusi kutanga kufamba kuuya pano pamatare pangu. Mungofana. Muri kurinzwa here dare? Munogona kupita kuprofita kutamangisiwa kana kunyambezi kutamangisiwa namapepo aya. Hanzi munogona kuti makaronga kuti tiende kun'anga kana kumaprofita mosvika modzingwa modzoka musina kubatsirwa nekuda kwemhepo iyi iri kuda kuvaka. Hanzi makatombofamba kumwe kwamakambofamba zvakakona zvekubatsirwa makadzorwa makadzingwa. Nekuda kwemhepo ikasimudzwa nezvikwambo zviri kukuteverai zvemudzinza. Zvaingofuna kuti uyu afiriseri muzobanga nokateri. Hanzi yaiva shayisano yekuti Antony afe. Ndiye kusaka maisangana neminyonga yaipiringisha kubatsirwa kwenyu. Nhengeto yanga iripo yaimirira kuti Antony akafa ndipo maisara mozopengenuka kuti kwatanga tichienda kwese zvichikona kuti tibatsirwe hanga kwete kwaiva kutoti mhepo dzitirwise dzitiwine. Apa ndifuna mbokudzorerai kuGresha. Nekudaro ndoda kumbokudzoserai kukereke kuchinamata. Ndifuna kuimba nyimbo. Ndichaimba rwiyo Rakutonodza ifa. wekutonhodza rufu pana Antony. Nyarara kuchema ndine minduro. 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 Chidachitika paukara. Panguva yamakararama upenyu hwavo makararama pane zvakaitika. Chamangwa pasi pano nakudzoro chamangwa. Zvinoti chinenge chasungwa pasi pano nekudenga kuna musika vanhu chasungwa. Uyu ndamutsudzura paifa. Uyu mwana uyu ndaita nheketo dzangu dzemativi mana ndaganhura rufu paari. Sare
chinofanirwa kuchiitirwa Kuparadza zvinhu zvafuna kumupa. kuparadzwa kwezvikwambo zvakanga zvakachengetwa paropa rake kuti zvimuuraye. Shuwa madzitateguru. Ambafara. Kuzwisisa matare yangu atiri kujekesa. Chinchino tsopano pandifuna kuti mukwachaire ate upite kumwe ate chofe yakika tenga zvinhu. Kutaura kuno ndinoda kukupai mukana. Ndichakutungamirai ndoda kuti musimuke pano muende kumba kwamunorarama muchigara nemwana uyu. Ndoda kuti munotora zvikwambo zvacho zvakachengetwa pazita rake muchimurai. Ndoda kuti munozvitora zvive pano ndizviparadze makatarisa muchiona. Murungudzo! Mukubafara. Mapanzwisisa here vazukuru? Munogara mota kufambisa? Mune motokari yokuti munokwanisa kufambisa kuenda kumba kwamakabva. Chamuno. Kana napo yo kana ndode mene. Iwe Anthony uchagara wakabata tsvimbo yezvawakaita uchasimuka unogara panzvimbo yako yakanakapo. Iwe mukoma wacho dzokako panzvimbo yako ugare ipapo. Ndichataura nemi ndokutumai muende. Dzuro udasanzisiwa? Nezuro wakarutsiswa. Udasanza? Wakarutsa? Lero mukadani. Nhasi wamuka sei kubva zvakarutsa nezuro? Taurisa zvinozwiwa nevanhu vese wamuka sei nhasi kubva warutsiswa? Zvakanaka mururumiridzo! Ine kupata mankwara. Hanzi nasekuru ini ndakangobata mushonga. Kugona mama pafana pana menduro. Ndakakubatira mushonga nhasi uchirara usiku umwe chete kuzoedza kwamangwana. Tinofanirwa kuona mhinduro shanduko yekupora. Urikuzere mashoko yangu. Ramuka ukakhala. Sumuka muzukuru unogara apo. Manzwisisa zvotaurwa nasekuru here vazukuru? Mururumiridzo! Hanzi nasekuru ini handirape vasingapore, handinorapa vanopora. Munopazera! Pane vamwe kana kuda kupa testimony kana kuda kupupurawo kana kutaurawo kutenda kana kubatsirwa kwavo pamberi pangu pamberi pedare rangu vachibudawo pachivhitivhiti. Varipo here vane zvauda kutaurawo nekutenda basa rakanaka pamberi pechita kudai vachibudawo paTV. Taura hako muzukuru. Munobva kuzoroisekuru. Ini ndinoda kutenda. Muri muri mwechetera. Akasiyana kwacho. Inini ndofunga ina chigara ku South Africa ndane almost 5 days. Ndauya upa nzvimbo ino. Ndaitevera machane wasekuru tasho nguva nenguva. Nguva nenguva ndisingazivi ndichasvikawo nzvimbo yakadai. Panzi ndinoda kuti umwe chete auye azobata maoko. Ndofunga mukugara kwataita nevamwe wataitamba navo. Taita dzinenge fake mani dzinoitwa idzi. Sekuru vanenge vanoda mari mani zvinenge zvemari chete. Asi nhasi ndingati kutanga kuswera zuro ndakauya inini. Kuswera zuro tikasvika tikagara. Nezuro tikauya. Ndine zvechokwadi zvandakabata nemaoko zvisingazikanwi nasekuru. Kuti kumba kwedu kuna anonzi Edi kana kuna anonzi Omega kana kuna anonzi Ningi. Asi takangosvika tikaudziwa zvatakagutsikana nazvo. Pandabata maoko nembatabata hufu. Ndandoda kunyatsoona kuti hamuna chiunhu here umu.
ndabata zveshuwa ndine chokwadi chekuti ndikabata chunhu ndichati sekuru. Ndati ndikabata chunhu ndichati sekuru chunhu chenyu chirimo muvo wabva kuvanhu venyu ava. Pandaona musina kana chunhu ini. Panzi zunzai bhegi sekuru ini sekuru wamaibatirwa vasi sekuru wemumba kwedu ini. Asi panzi wesanyati ngauye kuno. Ndauya. Tadiri chungu dzekugutsikana. Kundiona kuti sekuru tasvanda zvinhu zvechokwadi here. Asi ndagutsikana ini. Ndaona sekuru pavazunza bhegi raradza kuremera kuzasi. Vazunza kuratidza kuti pane chinhu chiti sekuru tasva akamira kure. Ini sekuru tasva handivazivi haisi hama yangu kana kuti ndasangana ndakambotaura navo. Asi nyaya yangu iri pakupupura vedu vei. Ndakushuvira chokwadi chandakushuvirawo. Sekuru indaya nemhuri yedu takawana ndonga almost 40. Kana pane vamwe vati zvoda kutaura mhuri yacho vese uyendarira. Ndiono muwera ari pomkomana. Chokwadi ndine murwere zvekare. Antoni akati achiuya takapinda mudare rasekuru izvo. Sekuru akatidza zvakadzoka kuti pana munhu anonzi Antoni pano ada kuparadzwa. Asi Antoni havamuzivi sekuru apa. Isu tobva kusanyati kuGambisa. Ndokwatinobva isusu. But vakadana nezita sekuru kuti Antoni ada kuliwa. Vabereki vedu imi muri nyoka imwe nguva imi muda kuti lati chirarama imi. Musatile tichifamba tiri vana venyu toda kudla upfuma yedu. Sekuru ndakashanda kuSouth Africa. Gore rose handina kana chandakabuda nacho kana sekuru. Ndikabva inini mushure meunge hama dzangu dzaziva kaindi hama dzangu andidudziriza uya pano idzi. Idzaya pano dzaya dzakamirawo neni. Ndazivisa hama dzangu ndakudzokera muna January. Ndakachanya January, February, March, April muSouth Africa. Andakana chandakabata nemaoko ayo. Ndakangonzi basa rapera sekuru ndisina kana mhosva ini. Zvikashamisa. Ndave nehama dzakazara ipapo. Hazina kukwanisa kumirawo neni chikonzero. Tine hama sekuru ndinotenda. Tine hama yedu yatadzaramba kuuya pano. Ndikataura kuti zvakawanda. Nopera hanti pete kuningira zvibhedha ivavo. Pamusoro ive dare ndinotenda nezvaitika pana tateguru. Inini ndinonziwo Timothy Shamu. Ndinobva kunzvimbo yeMusengezi. Paplot number 48 Chegutu. Takauyawo pano tichida kubatsirwa dambudziko redu. Nekuda kwezvinoitika mumusha, ndine munhu akavigwa mumusha mangu. Achinge asiri munhu wemumusha. Tikatsvaka nyaya dzachona kuti dzakamira sei tikanzi aiwa munofanira kuti muinde kune vakuru vari kubuda mumaTV vanogona kubatsirai kuti matambudziko enyu apere. Vana vatete vakaita uchenjeri hwekuti vaida kuisa matambudziko mumusha medu. Ndokubva vauya nemunhu asiri wemumusha medu vakamuisa mumusha kuti tiwane matambudziko sevana. Saka vane zvikwambo zvavo zvavanazvo. Saka inini ndichinge ndaenda kwavari kuti vana vatete pane zviri kunetsa mumusha umu. Ivo vakati aiwa kana tichikwanisa kufamba hatifambei tiinde kwatinokwanisa kuti tiende. Tawirirana kuti tiri kuenda isusu kwasekuru tasvo musi wechina. Takawanikwa vasipo pamba pavo. Ndokubva tauya kuno isusu semhuri. Tikati aiwa isu tiri vanotenda dambudziko hatiindei chero tikavashaya avo vasingadi kuti vainde. Takauya isusu semhuri. Tasvika pano ndobva tabatsigwa. Tikanzi pane munhu anonzi Sabina wemumusha menyu. Sekuru havamuzivi munhu. Kwakanzi munhu uyu ndiye ari kuda kuuraya anonzi Antoni. Antoni ari kutorwara. Asi isu hatina kuuya neurwere hwaAntoni. Takauya tine chinangwa chekuti toda kuziva kuti munhu akavigwa mumusha medu ndiani. Tasvika munomu ndobva tanzi aiwa ndamunotora Sabina. Auye papi? Auye pano. Apindure mibvunzo iri kutaurwa nasekuru. Tichinge tarova mota, tikarova mota tikadzokera kuKadoma kunogara Sabina kuPetchway. Ndobva tasvika pamba tikanokera Sabina. Sabina ndobva amuka. Sabina amuka akauya mukicheni tikagara mukicheni. Vana vake vakatanga kutorana nevamwe vanhu ndobva vazara musha wese. Tikawa takufonegwa nepolisi. Kwakanzi muri kunzi mimi vana Timothy muri kumba kwani? Kwamakwara ndikati hongu ndokwatiri. Kwakanzi achidai kuti nyaya yenyu yamafambira ikoko ndei. Ndikati nyaya yemusha. Kwakanzi itai kuti muuye kuno kupolisi. Ndobva taenda kupolisi naSabina uyawe natete vedu nevana vavo. Tasvika kupolisi kuya. Vakaramba tete kuti ine handina kusununguka kuti ndiende kun'anga. Tikati tete kwanditi tawirirana here kuti isusu tiri kuenda kuna sekuru tasvo musi wechina. Kwakanzi handina kusununguka ndinonamata. Vakabvunzwa nemupurisa kuti ko imimi makazoenda kwamambo sezvo muri kuti makamhangara kwamambo neusu. Izvozvi tiri kudiwa kudare mangwana
kwamambo neusu takatomhangarirwa kuti isusu tiri kupomera Sabina kuti chii muroyi. Saka isusu ndobva tataiwa isu hatisi kuramba kuenda kwamambo. Isusu taenda kwasekuru takanzi Sabina ngadi akanzi kwa iwewe wakanonzi namambo endai kun'anga yakati kwakanzi akana mambo n'anga yatsvakwa namambo ndinoenda. Sabina akaramba kuuya pano zvakatiratidza kuti Sabina ane zvakadi zvakabata nokuda tisu hatina hondo naye taitofara kuti tisunungurwe semhuri ndosakauya pano. Tinokutendai tate guru nezvamakatiitira zvokuti Sabina ngatsogerwe nezvinhu zvake. Sabina auye pano. Inini pavanhu vese vari kutaura panobva panabva mutauro anotevera uyu abva anonzi Timothy Shamu. Inini ndiri Shamu vafana vangu vese ndinonzi Love More Moyo ndoyera moyo vana Dewa Bvumaranda. Inini Matemba handidi handiri pauko apa. Mola Matemba Sekuti gagagagaga zvinongoda zvekuti mwana kuti atange kupa 0 grade ka 0 grade ndoita kuti uite grade 1. Saka so idzidzisei ndoifarira asi ndangokomera ndichiti sekuru ndokutendai zvamakandiitira nezuro kusvika nhasi nedzidziso yenyu ndinoitenda ndinoifarira. Hama yedu yangu ikaramba kuuya pano asi ichapauya. Ndokutenda zvangu ndogonyese kwakandikoshera nendokuranekera. Tinotenda tipipo vamwe mukana mumwe ngauyo
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.